ukada kumubvunza aitokudza kuti zvinonetsa kumboramba wodya sadza nebeef every day. Saka ndiri munhu wekuti ndakazotoona kuti kana iye achiti ini ndiri beef saka regai ndimboedzawo kuti saka kureva kuti kana iye ari chicken regai ndimbotsvaga fish ndimboona kuti ndinoraramika sei zvinobatsirei uye zvinoenda ndobva ndatoona kuti aiwa inga kuchinja muriwo kwakanaka. Fanika vakaita vatete varefu aiwa vane mborodzi hombewo dziri naniwo dzaunonyatsonzwa kuti saka unoenjoya mari yako woenjoya futi panyama yako. Kwaitawo vamwe vakaitawo vamwe vapfupi vaya vane tuye twatinoti tumadora tuye aiwa uyeka uye andoda asina chikosoro ndakana aisa imo muyeka kana ukatokosora akutokupedzera imwe nguva yekumbotanga futi kudzosera panzvimbo kanenge katobuda kudhara. Right, muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi touchline hour apo patinenge tichindobata vasikana vatinotengesa bonde vatinoti sex workers. So kana katinge karike kutanga kusvika pano usakanganwa kusiya subscriber uye zvakare atirege kukuyeuchidza kuti mavideo ano aonekwe nevana vadiki vari pamakore pasi pemakore 18 years uye aite kuti vanyarikani vaone vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemashoko atinenge tichitaura pano. Saka thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatione mavideo edu tiri kunzvimbo dzakasiyana nevanyarikani uye asi mavideo evana vadiki. So nhasi panapa ndina tete wangu ndakagara nawo pano. Atete makadii? Tiri pangu makadiwa. Tinofararisei basa? Basa riri kufamba zvishoma nezvishoma. Handiteka. So kwakamira sei kuindustry kwenyu? Imi munotengesawo bonde here? Aiwa ndinototengesa bechi racho ndorandotengesa chairo. Zvinofamba sei? Isusu tinenge tiri patouchline varume ndo vanotouya vanotozivawo kunowanikawo bechera unobhadhara panguva iyoyo zvichikuraramisa maringe nekumba kana kusinawo mudzimai kana kuti kune mudzimai anenge asingamugoneriwo. Okay. Saka imimi ndimi munenge muchichiwa pabonde manje vanababa? Aiwa tine tichitovatengesera vachitipawo kuraramisawo mhuri. Okay. Tingatsanangure kuti imimi zvekutengesa bonde izvi tisati tanyanya kudzika zvedu makazvitanga rini? Zvinezvi ndane 5 years. 5 years. Chii chakaita kuti mupinde mbasa iri? Ni basa iri ndakatodzidziswa. Newangu murume ndiwo wandingapa kuti ndingati ndiye akanditicha. Nekuti ini ndiri mumba murume wangu aita nguva yekuti ndaimubatirawo mameseji achiratidza kuti munhu uye ane magirlfriends hobo ukada kumubvunza aitokudza kuti zvinonetsa kumboramba wodya sadza nebeef every day. Saka ndiri munhu wekuti ndakazotoona kuti kana iye achiti ini ndiri beef saka regai ndimboedzawo kuti saka kureva kuti kana iye ari chicken regai ndimbotsvaga fish ndimboona kuti ndinoraramika sei zvinobatsirei uye zvinoenda ndobva ndatoona kuti aiwa inga kuchinja muriwo kwakanaka. Saka pamakachinjawo pamakambobuda muchibva kuna baba muchienda makanzwa sei? Aiwa ndakanzwa zvichitondiitira ndakatozoonawo kuti iyewo ndichimuisawo kudivi rangu aiwa chicken yanga isisa chaite pamwe pacho kungoramba ungoti chicken takazosvika pakuzobatirana nzira dzedu mafambire edu tichibva tangoparadza musha. Alright, saka akazokubata isei murume kuti muri kuita chikomba? Maringe nekuti kwandakanga ndaenda aiwa wandakanga ndaendera akanga andifadzawo ndobva ndadyawo nguva achibva asvikawo ndisipo aiwa bva ambozamawo kutsvagurudza kuti zvingaapinda papi asi ndakatozongoona kuti nenguva yandakasvika aiwa nekudawo kwekuti kwandaiveri kuti nditi ndikoshese dzake nguva dzekuchikeni kune kwandaive zvazvisingaenderani ndakati bheta ndinyatsofadza nyama yangu nemumwe wangu tifadzane ndo zvakapa kutoti tizoparadzana. Saka mumba murume nga asingachakupei bonde? Ndipasa ndandisinga kubva pandakatangawo kumboravirawo hove iye kunze aiwa ndakanzwa kuti aiwa kungomuverengawo zvangu asi kunyatsosvika chaipo. Alright, ngatitarisei mimi imba yaparara makatanga kurarama sei? Ndakatongotanga kuraramawo ndichitotengesa muviri seizvozvi rinova ndo basa randichiri naro. Ndoda kukunzwa nhoroondo yacho kuti imba yaparara nditika makazopinda sei bhozi munge musina kuzvijaira uyo yenge iri boyfriend makaita boyfriend muri pamurume iwongo handitika muchibva maparadza imba but
zvekuzonyatsa kuzondomira patouchline. Munomira patouchline here munoita sei? Shamwari yangu ndo aitova ndo rake raive basa. Saka mukumutaurirawo kuti imba hapasisina, akabva atongonditaurirawo kuti sezvo usinawo pekutotangira, basa ringagona kutoti uwane pekuraramira ka, wotouya kwedu kuchibasa chedu chipi. Zvakambotanga wozvita kunge kakundiremera, asi yezvino aiwa ndaanjanji simbi chaiyo. Ndaasimbi yebasa. Makutoda. Saka imimi mati murume wenyu ndiye akakudzidzisai, ndiye akaita kuti murume wenyu aiita sei murume. Bozi nyaya patiri kuitaura toda kuti ibatsire futi nevamwe vari kunze. Pamunoone maproblem enyu ndakadai mumwe munhu paanoiteerera anogona kugadzirisa zvimwe zvinhu ipo paya. Saka imimi murume wenyu aiita sei? Murume wangu inini aita magirlfriends. Dzimwe nguva auye kumba, ukabvunza komarara kupi, dzimweni dzenguva waigona kutonzi aiwa usandibvunza. Ukati aiwa asi une mumwe munhu here, aibva anditi akana nyangwe ndikaanaye zvingaite basa reni. Saka ndakazenge ndakuonawo kuti tomboti pamwe pacho ainwa hake. Mumwe musaimbonyebowo kuti ndarara mubhawa. But uchinyatsoona kuti arara kubhawa ka. Anosvikawo achiratidza kuti wawa wanga uchiita sei. Uyu ari kutooneka kuti ari kusvika kuseni kuna ari kuratidza kuti ambenge akatoisa hope. Wozoona kuti aiwa ichi chitsotsi tiri kuhwandirana tiri mumba. Saka ndakazongoona kuti aiwa nekuda kwemashoko murume wangu munhu wokuti waiti ukamubvunza paakanganisa aisada kunzwisisa kuti apa ndakutadzira. Saka ndakatosvika pakutopanduka ndatoona kuti pandinofana kunzi ndinzi sorry ka, hapasi kubatsira asi ndikutowedzerwa mamwe mashoko pamusoro pekuita sei pekutadzirwa. Saka ndo pandakatongopanduka kuti aiwa zviri naniwo ka murodhumu ka ndandagarawo ndichiti ndikafamba unongonzi wosi womboti aiwa ndiri amai ekupi ekumba, asi ndakatozoona kuti aiwa ndagara inini ka sai pandinombonzi sipa ndikamuwana apa achingonditi si chete ndatoenda. Ko bonde aikupa here mumba? Bonde aindipa. Asi pamwe pacho aitokudza kuti ndakaneta. Imi muchida? Inini ndichitoda. Achide ukatomutanga ari iye kutomuti unomutanga, zvaipera zvakanaka, aunzwisise chamunoda imari muno kuti tikushandirei. Ndikabva ndichiti ndakaneta auzvinzwisise. Oona kuti aiwa. Pamwe pacho ndatombobvunza kuti iwe kubasa uku munoshanda, saka kuda kuti vanhu vese vane mabasa. Ndikambomba muenzaniso ndikati iwe vanoforoma zvidhina chaiwo vaka basa riye rinonzi rinorwadza, asi ukure here kuti mudzimba umu saka hamuna bonde. Aingondipindura kuti mashandiro anoita sei anosiyana. Alright. Saka ndo zvakazokutumai kuti muchitsvagewo boyfriend rei? Aiwa ndakatoona kuti mararamiro ekuita hanzvadzi nehanzvadzi mumbaka zvibude. Pane mumwe musi waunonzwisisiwa kuti umwe wangu ndinhasi ndimangwana, womuona 3 days svondo rechipiri. Ndikati aiwa kwete, kuda kuti iye ane kwaari kuita sei kwaari kuraramira. Ndikati aiwa regai ndingobudawo kunze ndiwane kurarama. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka imi machizouya manje kutouchline, machiuya madzidziswa kuti kunoku ndo kunotsvagiwa mari. Makatanga kushanda. Makatanga kushanda sei? Mari pazuva muchiwana mari muchibhadharisa mari? Inini ndakangotangawo kuti mashort time $5. Mumwe musiwo ndaendawo ndine 20 kana zviri naniwo. Mumwe musiwo kana zvakadzora kana mu30 waitombopindawo. Alright. Saka imi madaro $30 $20 amaitya here kuti basa umu ndinogona kusangana nezvirwere? Ndakambotanga ndichitawo kakuvhunduka, asi nekuzozivawo kuti zvakazouyawo zvakanaka izvi. Iye zvinezvi tikaendawo kuchipatara unopiwawo matablets aunonwa kuitira kuti usasanganidzanawo nezvimwe zvirwere zvaunosangana nazvo. Aiwa ndakazenge ndatopinda mazviri, asi kubasa kwachoka kuti uwanewo mhene papari apo neapo. Asi aiwa semunhu akambenga mubasa ndakazonyatsoonogara pasi nambuya vangu ndikati aiwa ndorachi ndorabasa. Saka vakazondipawo uye unonzi mukoka uye. Aiwa handitsvage munhu kana kuti ndanonoka kusvika pabhesi ndinoti ndinobva ndisina mari. Aiwa vanouya vega. Musadaro? Aiwa ichokwadi. Saka mukoka uye unotodainza varume? Zvakanaka. Utori mushonga wekuti munogeza? Kutogeza ndichitobuda ndichienda pabasa. Varume obva watanga kuuya? Aiwa vanouya. Alright. Besides
mukoka iwowo wamuinawo handiti munhu kuti anyatsa kugutsikana kuti aenda aenjoya mari yake munomuita sei? Aiwa, tinomubata zvakanaka. Iri short time iyeyi tinosangana nevakasiyana siyana. Okay. Asi ndine vandinotoonawo kutiwo aiwa apa pane murume uyu fanika vakaita vatete varefu aiwa vane mboro dzihombewo dziri naniwo dzaunonyatsonzwa kuti saka unoenjoya mari yako woenjoya futi panyama yako. Kwaitawo vamwe vapfupi vaya vane tuye twatinoti tumadora tuye aiwa uyeka uye andoda asina chikosoro ndakana aisa imo muyeka kana ukatokosora akutokupedzera imwe nguva yekumbotanga futi kudzosera panzvimbo kanenge katobuda kudhara saka vakutokupedzera nguva nekuti nevakuda kutombotanga futi zvekuti adzosere futi chipi. Saka aiwa tinosangana nevakasiyana siyana asi ivo vaya inini ndo vanonyanya kutondifadza zvangu panguva iyoyi. Kana ari manaitiwo aiwa tinoita kuchiona kumabhesi kwatinoita sei kwatinozviitira kana kumba asi kumba iye zvinezvi kazhinji kacho handichanyanya kuzvida best kuti kumba. Okay. Makuzviitira kunze? Ndakuzviitira kunze. Okay. Saka imi munonyanya kufarira yenyu mboro yamunonyanya kuda imi munofarira hombe kana aiwa hombe ndo inonyatso kundiitira. Aiwa hombe ndo inonyatsondiitira inonyatsosvika chaipo ndinonzwa kuti aiwa basa rafamba zvakanaka. Alright. Saka kubva pamakaita chibasa ichi munogona kutomboitawo here mazuva kana mairi matatu musati mambosangana nemurume? Hazviite sezvinhu zvatova muropa zvichatokwanisiki. Sure. Ndinofanira kutoti pazuva nditowanawo vaviri vatatu kana ndatoona kuti zvamanikidzika. Asi aiwa kana zvakadzorawo 7 8 tinotopinda. Musadaro? Aiwa chaizvo. Saka munenge muchiri kunakirwa here apo? Aiwa zvimwe zvazvebasa. Zvinenge zvazvebasa. Kazhinji tinoti kana takuchida kunyatsonakirwa fanika kunaiti kuye. Aiwa takuchinyatso kushort time ndezvenguva iyoyo duku tichiitira kudzoka panzvimbo kuti titsvage mari. Okay. Saka yamunoti short time inenge ine maminutes mangani? Ine time yayo here kana kuti munongoti munhu paanenge atundira? Aiwa pane pamwe patinoti tikada kukuti pawatundira vamwe mazuva novangwara vamwe ndo vaya vakutotsvaga 7 hours aiwa pashort time kwetezvo. Pa7 hours pashort time $5 aiwa hazvibuni. Saka tine maminutes atinotarisirawo kuti ukaitawo 40 to 30 minutes aiwa unofanira kunge waitawo kuratidza kuti zvafamba zvakanaka. Alright. Aiwa tinotenda. Saka imimi kubva pamakaita amusisina tarisiro yekuchiregera ino kana kuti moda kuzopinda mune imwe imba yechitumbu? Zveimba yekuti ndichapinda imwe imba semunhu abereka vana vake vatatu handichina imba yandichatarisira kuti zvangu ndingagara mumba nekuti ndinongofunga kuti aiwa vakafanana fanike izvezvi nechibasa chedu chika tete chingoti kana ndikada unompinda mumba achangoya futi kupi kuno kubasa ane achitombopfura neko achitsvagawo kudi. Saka handichazvinzwisisi kuti kune akanyatsoti swatu. Okay. Saka imimiwo pamakazvitarisa imimi ndimi munhu enge ari mumba kana kuti kwamari izvozvizvo varume vanomboda chii? Vanombofarira vanhu vakaita sei? Varume kuti munhu asiye. Alright, tomboti mimi murume wenyu kuti ambosiye todangobata nyaya dzese kuti murume wenyu akusiyei imimi achizoenda kundotsvaga girlfriend chii chaitika? Maimunye mabonde? Aiwa murume ndandisingamunyime bonde asi kune vaya vatinoti vasingagutsikani zvichibvawo nekutoti ini ndatova mumwe wacho wekuti handitogutsikaniwo futi murume mumwe chete. Saka varume variko vamwe asingatogutsikani mukadzi wake ada kutongonotsvaga ukamunzwa mumwe achitaura language munotomunzwa achiitaura iyoyo kuti aiwa sadza nederere everyday aiwa kana ndoda kumbochinjawo muriwo. Okay. Alright. Ari kuti dambochinja muriwo nhengo dzevakadzi dzakasiyana? Aiwa tichizvitarisa tiri su vakadzi nhengo dzedu dzingasiyana pakuti mumwe ane matinji mahombe umwe hatorina mumwe ane ari pakati nepakati mumwe ane ekupedzisira. Ndo kusiyana kwatingatotaura. Alright. Saka munhu iwo karara nemunhu ane matinji mahombe nemunhu ane matinji madiki zvinondosiyana here bonde racho? Pakusiyana kwebonde zvaibvira pakuti iye murume kana awana ini aiwa ndinogonawo pabonde. Kune mumwe wekuti kurigona kwacho anongorara kuti uzonzwa kuti zviri kufamba sei kana kuti zvafamba sei hapana. Iye ndiye ega anenge achitongoita zvaanenge aita panguva iyo.
Saka ndo pane vamwe varume vanozobuda vachienda ndo pavanozobuda vachienda kunze. Titori nevamwe vekuti izvezvi anotokuvinga obva ataiwa naiti anotokuudza kuti umwe wangu kumba uku izvi handizvizive izvi asi andambosangana nazvo. Okay, munenge mamuita sei? Aiwa, unenge wanyatsomubata zvakanaka. Unenge wanyatsomubata zvakanaka nekuti kana ari munhu wemurume ane pabhodhi yake ane paunonyatsoziva kuti apa ndikabata apa aiwa zvinofamba zvakanaka. Tsvagiridzo yenyu especially kuti pakati pemabhora paye unoapesanisa rimwe uku rimwe uku pakati paye ukanyatsoswiza zvakanaka uchiyamwa mazama aiwa zvinofamba muchi. Alright, anobva anzwa aiwa anobva anyatsonzwa kuti ndapa nguva yangu. Alright. Saka pakashata. Alright. Ko vamwe vanotaura zvemastaira, mastaira akazodai zvikadai zvine chekuita here zviyani? Mastaira iwaye inini ndiri seni zvangu mamwe esaya ndingada asi dog style here. Ndinonyatsonzwa kuti ndinoenda muzarurira nzira nekuti mumwe wacho unogona kumuwana murume anenge ane idiki yekuti kana ukamuti negotsi anenge achishanda zvake basa rake asi haaite sei haanyatsi kusvika chaizvo. Saka ukazomborova dog style ye unogona kunge wamubatsiridziwo kuti zviwane kusvika zvisvike kumberi. Okay. Alright. Saka imimi muri muindustry yenyu kubva pamakapinda muindustry matambudziko amunonyanya kusangana nawo ndani? Muchibasa bedu munosanganidzana nezvakasiyana siyana. Iko kumatachiraini munhu anogona kuti yakuchikutora wotopinda newe mubhawa woti ngatitange tambonwa. Okay. Aiwa munonwawo hwawa. Pakuzoti paya tichinoita chibasa chedu ichi short time anogona kutokutaurira kuti zvaenderana nemari yangu yawaita sei yaunga uchimwa hwawa yanda ndichikutengera iyi. Zvinhu zvokuti tinosanganidzana futi nazvo. Okay. Saka pakashanda. Saka mubasa menyu mune hondo. Aiwa unosanganidzana nezvakasiyana siyana uye ikokuya hakutodiwo kupusa kuita sister holi aiwa. Kana ipo paya pabasa paya unoshaya mukana. Panotodawo kutoti uite chiganivhosta chaicho kuratidza kuti aiwa inini ndiripo. Nekuti tinotoratidzawo nawo masimba. Asi waripo here vamwe vanotogona kuda kana kutokuhairai vamwe mamonya kuti auya tichikumuda panapa? Aiwa zvinotoitika. Unogona kutoti munhu anogona kutokutaurira kuti aiwa pana apa pashandike. Especially tiri pedu pachibasa aiwa unotonzwa ichiedzerwa kuti aiwa pana hilodi. Zvinenge zvaita sei? Munenge manetsana naye kana? Zvinenge zvabvira mukuti pamwe pacho munhu anenge ada uyu auya nhasi munyowani munhu akambonditisowo mari kumashure. Saka unenge wangorwadziwa kuti haangape munyowani mari kainini ndagara ndiri wake anongosvika achimbotora inini. Saka izvozvo ndo panobvira magiraji ipapo panobvira kunetsana. Alright. Saka pakashata. Ko hama manje hama dzinenge dzichiti chii hama dzenyu nebasa iro? Unoseka kuti mahure zvazodai. Inini hama dzakambototanga dzichada kuita zviye zvokutombondivinga kunditsvaga kwandei ndichigara kuti vagare neni pasi. Asi ndakatongowataurira kuti kana musingagoni kuziva kuti ndadye kuseni nemanheruka handina anonditsiura ibvai matongosuduruka mosiyana neupenyu. Saka vana vari ipi zvaro? Vari baba vacho kandini? Aiwa vana ndinawo ndiri kuchengeta. Ko makadi kuwapa baba vacho? Nemwoyo wokurwadzawo kubereka ndinoda kuti chandinoendadyewo chiye vana vangu vawane kurarama nechipi neichocho. Saka baba vari kutumira here mari? Baba kumashure kuvaimbotumira asi zvino havo vakati nyarare. Alright. Ko vana havo kumbotaura nadhedhi wavo vachimbotaura nababa pafoni vanombotaura? Vanombokurukura. Ini hangu ndisingawani mukana wokutaura naye ndinongotiwo kana ndikaonawo varivo ndo vari kuda vari kufona aiwa ndinongopa mwana wacho wopedzerana mukuita sei mukutaurirana. Okay. Saka imimi munonzwa sei imimi menge muri pamurume? Saka murume wenyu ari kuziya here ndo basa ramuri kuita? Iye zvine zvaakuzviziva. Akuzviziva. Saka imi munonzwa sei? Because vanhu vachikutarisa basa rake rinoita ngebasa rakashoreka. Ichokwadi. Munhu achibva pamurume kana kuti tingangoti vanhu tu vachisiyana umwe anenge achida kuona kuti zvaandisiya da kuona kuti achaita sei. Uye achiti zvaandisiya da kuona kuti achaita sei. Saka imimi munofila sei muchinzwa kuti murume wenyu ari kuziva kuti muri kuita basa rekutengesa bonde? Inini hangu handina kuzomboda kunyatsozvitsvagirudza nekuti mukusiyana kwatakaita akabva atongotorawo umwe mukadzi. Saka ndakatongozvitiona nhasi uno ndo munhu pamwe waimbopotawo achitiza inini achiendawo kupi achiendawo ikoko. Alright.
Aiwa, pakanaka. Saka pane here zuva ramusingakanganwe ramunoti inini mubasa rangu iri kai ndakambosangana nemumwe munhu akandidai kana ndakamboenda kwakati ndikasangana nezvinhu zvakadai. Chokwadi ini ndakamboenda kuChegutu kunoitwa zvekuonga goridhe uko. Ndakanoitako mazuva 2 semunhu anga achitsvaga mari. Pane mumwe akazinga auya wanditora achiti ndingodawo zveshort time. Asi handauziva kuti ainge achindifungirei. Anditora tatoenda. Aiwa zveshuwa akanga atavimbisanawo mari iri nani nekuti zvinosiyana nenzvimbo kwaune uchigara ukakwirawo bhazi wakunoisawo mari iri nani inoreveka. Apedza kutorara neni paya akabva atonditorera foni atobudisa banga zvese nemari yandakambenge ndatoshanda 2 days ndiri ikokwe. Ndobva angotora zvinhu zviyezvi ndobva atondisiya ndakadaro. Achibva aenda. Saka asangana nerafu munhu ane rafu yakadaro kana mukaenda mapurisa hazvibudi. Inini ndakatongosiyana nazvo ndakamboenda kana kumapurisa asi iye zvino ndakutongodhilawo ndiri kunharaunda kwandinogara. Zvekuchanyanya kazhinji kuda kusvika kumakorokoza ndakaona kuti kazhinji kacho zvine njodzi nekuti ikoko vamwe vedu unogona kutomuona abaiwa nebanga afa. Saka ndakaona kuti fanika kune makorokoza kwakanyanya. Ndakangozviudza kuti aiwa regai nditsvagire mudhuze zvinenge zvinondibatsira. Alright. Aiwa, pakanaka. Saka nhasi munhu ari kuda kutanga basa iri munomuti chini? Ada kutanga kuita basa rekutengesa bonde. Anoda kutanga basa iri ndinogara ndamutaurira chokwadi kuti basa iri rakaoma. Nekuti unogona kuritanga ndinhasi ndotokuti handei kwakatika asi kunogona kuva mavambo nemagumo eupenyu nezvauchanosangana nazvo kumberi. Saka basa iri rakaoma. Harina kubvira rakachipa. Ibasa rinorwadza ende ibasa rakaoma. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura pakanaka. Imimi makamboitawo here tsvagiridzi yekuti ngei munhu ari mumba achiti kana akasiyana nemurume ndo basa raanotanga kuda rekuenda kunotengesa bonde rekuenda patouchline. Ndakangozvionera pandiri inini kuti mabudiro andakaita vamwe tinosangana vakawanda umwe achitaura kuti aiwa inini ndakarambwa nemurume ndiyenya kutondiramba ndosaka ndakauya kunoku. Mumwe ati murume wanga anga asingachengeti. Ndakazongosvika pakubuda mumba asi ndichitarisa zvangu kuti anogara nemurume achiti hanzi haachengeti. Inyaya yekuti vakadzi vamwe vacho vari mudzimba umo vanoda tunhu twakawanda gutsikana nekushaya gutsikana nekuwana. Saka ukabva wati iwewe murume nhasi ashaya wobva wati chakanaka kubuda kunze kuti uye kumabasa edu ayo warasika. Nanditika. Aiwa, tinotenda tinodaira kuti vari kuzvinzwa. So thank you very much nehurukuro yataita. Tinoziva kuti vamwe ipapapa vadzidzawo zvakawanda kuti munhu kana achibuda mumba zvakamira sei zvinoitwa sei chii chinokonzeresa zvese izvozvo ndodaira kuti vamwe vanhu vari kudzidza. Aiwa, ichokwadi nekuti ivo varume kuvarume uku kana ukanzi waitawo girlfriend yako yawaita respecta mukadzi wako kumba. Usabva wada kuti nekuti mukadzi wandakaroora ndinongoita zvandafunga mangwana anokufungira mweya usiriwo sezvandakaita ini. Saka ukavigiridzawo uchiwanziridza variko vamwe varume vatinotomboonawo kuti anotokutaurira kuti iwe ini ndine mukadzi wangu kumba zvinhu izvi handitodi kuti zvizikamwe kana kuti zvisvike. Ende nyangwe ari uyewo kuti akuda kunyatsofambidzana newe yaboyfriend anotokutaurira kuti nguva dzakati usandifonera nguva dzakati ndindokufonera. Mwanogara atokudza kuti usandifonera ndindokutsvaga. Anoratidza kuti anenge achikoshesa mhuri yake kumba. Saka iyi kune vaya vanobva vati inini mukadzi chero akandibvunza ndomutaurira kuti ndotaura zvandafunga kana kuti akaona meseji ndizvozvo. Aiwa, hazvisiri zvakusiko kugona asi kuti remangwana unouraya upenyu mhuri inoenda. Chokwadi. Aiwa, tinotenda nekutaura nedzidziso yakanaka. So thank you very much. Right, mhuri yeZimbabwe tinokutendai. Nzewa hadzina munin'ina. Ndofunga muri kungozvinzwa ndonyaya yetinge takakubatirai panapa. Kudzimba ikoko ndokuri kunyanya kuita mhirizhonga yakanyanya panyaya dzekurambana nekutorana kurambana nekutorana ndokuri kunyanya kuita maproblems akadaro. Vamwe pacho vanamai varotaura kuti bonde vanenge vachitoridawo but vana baba vacho munobvawako muchiti makaneta. Akanzi ko munhu anorova zvidhina wane umwe anenge achitotakura zvidhina iwe unenge uchitoita basa rakanaka risiri rekurova zvidhina asi munhu anorova zvidhina andosvika achitondopa mukadzi bonde. Saka
Saka muchidimbu tiri kuti madzimai anotodawo bonde. Ichokwadi. Vakadzi tinotodawo bonde ipo paya. Ichokwadi chaicho. Okay. Asi ukange wonzwa ndakaneta. Aiwa. Saka paya baba ndo vanotanga ere kuti baba vanotanga, asi kuvakadziwo vamwe mudzimbomo vakawanda vacho kanongofungidzira kuti kana tichinzi taapa bonde murume ndiye ngaanditange, murume anotombotangwawo. Okay. Ndo rudo chairo. Tota hanhasi baba mwana ndikutoda. Aiwa, zvanhasi ndiri kutoda. Saka iwo murume kana wanziwo nhasi ndiri kuda chirega kubva wati ndakaneta, mumwe anongoshingirirawo kuratidza kuti ndakaneta hangu, asi anongopawo rudo kune mumwe wake. Okay. Aiwa, tinotenda. So thank you Mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane muchikamu chinotevera patinenge takakubatira nyaya dzatinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde paTouchline watinoti ma6 workers. So thank you very much. Karike kutanga kusvika pano, usakanganwe kusiya subscriber, usakanganwe kufollowa Facebook page yenyu Teach Catch MTV. Thank you very much. Mazvita, ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera.